Maita yenyu vadikani, tasvika muchikamu chekupedzisira chatapiwa neshamwari dzedu vetraffic safety of Zimbabwe vatipa ichochi chikuva chekuti tigone kukurukura. Ikanzuro yakanaka inobatana nevanhu, ikanzuro yakanaka inoita kuti tipanane mute kuti tizive panga pachitaurwa kuti sedunga munhu iwewe uri kuita sei, imimi muri kuita sei kuti tsaona dzipere. Asi vachinoda pane vanga vachimbozeveza vakati kune dzimwe motikari dziri kungofa vanhu dzisingasungwe nemapurisa. Ameno imbotijekesera ipapo. Masimba ehove ari mumvura, masimba emufambi ari musarudzo yake yaanozviitira hake achingova oga. Sarudzo yako yokundopinda motikari ipi, pane motikari dzakatarwa nehurumende kuti dzitakure vanhu, ndo dzinofanira kutakura vanhu. Pozoita mushikashika, mota dzenzara, mago faster, madira atinoitawo isu kukasika tisu tinomhanyirapo kurufu. Motikari yehurumende iyi inonzi public passenger carrying vehicle, driver anosungirwa nemutemo kunanika uyava hwake hwekuchaira, kuyanika unoreva kuti padhoo papi panoonekwa nemivo musati magara pasi. Kana wangodhauta, nekuti pale pakangodhauta zera racho unongoona kufarisa kwomunhu wacho, anogona kunge aburukirwa asiyana nezvitupa zviri zvakanyorwa zvakanamirwa. Saka iwoyo mutemo, endai munotevedzera mutemo iwoyo. Kana zvangokukonai, batanai kamose papassengers, nekuti simba renyu riri mukubatana kwenyu. Kozouya ndichipedzisa zvangu ndingoti tinokumbirawo vari muparamendi, masenators nema-MP, tsaona idzi dziri kukubatai. Imimi kune chinonzi defensive driving, chatokumbira kuti tingotungamira zvachose nekumaconstituent kuti mukangoitrenwa kutrena chaiko. Dr. Mai tozoti vana MP vedu vakatrena defensive, munotaurawo constituency muine simba, nokuti simba rinobva paruzivo, ruzivo rwamakatrenwa. Vazhinji vari kungomhanya kuti hatina nguva, asi kana pazoita tsaona pondwe notochidii zvakare. Chekupedzisira, fambai kwakachena. Pandizi kuti kataura sei, fambai kwakachena. Simple. Mashoko makukutu. Regaiti vatatsimbirira kana kwakachena zvinoreva kuti haisi nguva iya kwakunenge kwazuva ranyura. Zuva riripo, muchiona mugwagwa kuti uko kune mombe uko, nekuti mukafamba kwadoka dzimwe nguva zvimwe zvinokuvharai. Ndisati ndadzokera kuchikuva ngoti ndinosvika pabende befenyu rekuti chiri kukonzera kuti mamwe accidents aitike kana kuti vamwe vatyairi varamba vachishaya hanya, haisi kuvatyairi chete nekuvatakurwi. Mitemo yedu yemuZimbabwe, mutemo wekuti munhu akaita accident ane bhazi rakatakura vanhu anonzi culpable homicide, uye mutongo wachona muduku zvichifananidzwa kana kuenzaniswa nedzimwe nyika dzakaita sekuBotswana. Munhu akaita mhosva imwe cheteyo anopiwa makore 12 zvichikwira. Saka kana pane menzaniso makore 12 zvichikwira, munhu achatyaira achitya kuti zvandozosangana nazvo mushure mekunge mapara mhosva ndezvipi. Ndizvozvo ari kutaura zvakanaka, asi aenda pang'anga inobata amai. Hakuna mutemo weZimbabwe usina kubva kwauri, nekuti mitemo inogadzirwa nesu. Handiti ma-MP enyu ari kutaurwa kana vati handivanoya kwamuri, imimi hamuchateerera ka, muri kungotamba kongonya kuti tiri kunosunga zvakati, tiri kunosunga zvakati. Kana wazouya waitwa mutemo, imimi murimo mukati memutemo. Saka mutemo weZimbabwe gadzirisa. Handiti ka, gadzirisa. Hatiri kumbonzwa munhu anoti mutemo weZimbabwe kana iwewe uine kwaunobva zvinoreva kuti uripo. Izvozvo zvibvunzeika, nokuti haungomuka wamutemo. Vanhu vanombotanga vabvunzwa, imimi rambai kuti isa hatina kumbobvuma mutemo uyu. Wakataurwa kupi? Kweda hazvina kusvika. Zvino mukati mutemo, saka vekuBotswana vakachenjera. Ombererayo nekuBotswana maoko. Towe kwauri murora. Tifambe. Ndinotenda Mai Chisamba. Isusu sevechidiki sezvamambotaura kuti hatitombozive kuti mitemo yedu yakamira sei. Ndizvo zviri kukonzeresa kuti tizopindane nematambudziko ekuti tiri kupinda munjodzi. Handizive kuti ndikangotora mota, ndikangoba mota pamba ndafarisa, zvichakonzeresa kuti ndizopinde munjodzi. Mhedzisiro yacho ndakubatwa nevemitemo. Saka ndiri kuti isusu sevechidiki ngativei vanhu vari responsible, vanhu vane hanya neupenyu hwedu, kuti tive vanhu vanofamba zvakanaka. Mashoko akanaka.
ndakuya kwauri shoko rimwe chete ndisandaenda pano vatedzera wangu avo. Ewe Mai Chisamba, dangoti zvoni isusu sevechidiki kanga tisaite inonzi jaywalking yekungoti tinongoyambuka nechero panoyambukwa napo asi pekuyambuka paripo pakatarwa. Ngatiyambuke nepamazebra crossing, kana kwasina zebra torambuka neparobho tomirira kuti ritaridze kuti iwe pedestrian chipfuura, kwona tinongoyambuka nechero nokuti zvatiri kuita ndozvakuchatoita upenyu hwedu mangwana. Unenge ungori jaywalking apasina kurongeka. Mashoko makukuta ari kutaurwa. Vamwe vangatofunga kuti zita rake zvarakanaka rekuti jaywalking zviri kurakidza kunaka. Zviri kungorakidza munhu anoti akafamba akadai akaenda nekuku akadai akadini dini. Unotoona kana pakati pemota mwachita sekuridzira kamurizoti apotswa nemota. Vadikani, kufa kunouraya. Ndizvozvo ndouya kwamuri. Changu chikumbiro kumapato anoona nekuchengetedzwa kwemutemo kuti matiregerera pane chapter 7 section 52 inotara kumatakurirwe evanhu. Tiri kuona kuti pamugwagwa apa hapana zviri kuitwa kana pamaroadblock kunzi vanhu vagare sekutarwa kwakaitwa nemutemo kuti vanhu vanofanira kutakurwa nekombi kana nebhazi vari vangani. Ndo zvimwe zvinhu zviri kutikashamadza kuti mota inongopfuura paroadblock. Tiri kuda kuti rwendo runo vanhu vabudzikiswe vagare zvakafanira pakufamba. Mashoko makukutu. Ndiri kuona kuti muri kuombera nekugutsikana. Koivo vanhu vacho vanombopindirei vakawanda? Munopindirei zvisiririzvo? Motokari inonge yakanyorwa kuti 15 passengers. Iwe ndouri kuchema kuti ndanonoka kubasa naimwe. Regai ndingopinda zvangu, ndinopaikira zvangu padho. Imi ndimi munopaikira. Isi tiri kuti dunga munhu ukapinda mubhazi kudai kana ukanzi imi seberanai uku yagare, taura kuti mazara. Handipindi makazara. Uri kuenda pauri? Taura. Isu tiri kutaura takamirira vanofundisa vatyairi kuti vagone kutyaira zvakanaka pamugwagwa. Nauhuru iri kuitika ndeyekuti munhu anongodawo kungoita zvinhu zvaasina kudzidzira. Saka isu tiripo pakuti aiwa vanhu uyai tikudzidzisei kutyaira zviri pamurawo, kutyaira zvakanaka. Saka tiri kutoti kunyangwe nehurumende yedu chidzidzo ichi ngachipinde muzvikoro kubvira vana vachiri vadiki, kuitira kuti vanokura vaine kodzero dzavo vachiziva kuti chakanaka nechakaipa ndechipi. Munoona pane nhau dzinosanganisira kutarisa mota yako pachayo kuti mataya aya anokodzera here kuti ndisumuke mugwagwa ndisvike kwamutare. Kutarisa chaiko zvinhu zviri pamota yako kuti zvakanaka here. Saka isusu tiri kukurudzira kuti vanhu ngavauye vafundiswe. Tikavafundisa tichavadzikinura kubva padhimoni rekusada kutyaira zvakanaka. Mashoko akanaka. Vaombererei zvakaranzi dhimoni. Tine mafundisa akati kuti muno tina Mai Gondongwe, tina baba Ningi Machakaire, vakati hemeni dhimoni iroro rinopera. Ndouya pane muroro wechidiki. Tinongokumbirawo kuti vatyairi muholidhi yatiri kusvikai, kana uriwo uchatyaira muzuva ramangwana ngatiwane nguva yekuzorora yakakwana. Tisazoite zvekumanikidzira kuti ndakuda kusvika. Kana wanzwa hopo uri pamugwagwa ngatitsaukei, pane malabours tozorora tichizvipa nguva yekuzorora. Maita basa Mai Chisamba. Mashoko akanaka nai. Hanzi zvipei nguva yekuzorora, asi musabva mangopinda makaneta kuti muchanozorora palabor pamwe pane matsotsi. Nokuti mazano migwagwa yacho yakugarawo futi matsotsi vanofamba imomo. Saka imimi zvipei nguva yekuzorora. Vamwe vanotodada paongororo yetsvakiridzi vaitotaronza fanike baba Kennedy vakatodhakwa ndo pavanotodhiraivha zvakanaka fani mufunge. Kunyange vadhakwa mukango vaisa pasteering vanosvinura. Muchafa na baba Kennedy. Vanodhiraivha sei baba Kennedy vavo vakadaro. Ndiri kuya pauri. Ini ndanga ndichikumbirawo kuti varidzi vemichovha iyi vasatarira vatyairi mari kuti kana ukasaya nemari yakasvika apa pamukupera kwezuva basa rapera, nekuti munhu achamhanya kunosvika kumasvingoko unoda kudzokazve kuti mari yake ikwane. Ndozvandanga ndichingokumbirawo. Ndizvozvo izvozvo zvakanaka, asi isusu tiri kuti imimi iwewe sedunga munhu uri kuiteiko mumota iri kuvanga zvakadero? Mota iri kumhanya zvakadero uri kuitei? Mofira imomo here? Vadikani kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri Mai Chisamba cho chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Tine urombo chiringazuva chiya chabva chatsvuka chikakwata. Imi manga muchitandadzana nesu, muchaiteiko kudzora? Nhasi pazuva ranhasi handidi nhare dzinouya kuti Ningi ndiye ari kukonzera.
ndinoda nhare nekunyora kwamunoita mawhatsapp kwai muchindiudza kuti isusu taakuzodai kuti zvinhu zviite zvakanaka. Regai titende vakotsveri vedu zvakare vetraffic safety of Zimbabwe vatiitira zvakanaka kuti tinge tiri pano. Regai ndikutendei nouhwando hwenyu nokutyaira chirongwa zvakanaka. Tinokutendai. Tiri kutenda vadare vedu kana musipo chirongwa hachipo. Zvakadii kusangana zvakare svondo rinouya panhapitapi imwe panguva dzimwe chetedzo. Ndinwenyu Dr. Mai Chisamba.